Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Maititi vachidedzera kuti Madam Boss havana imba, havana kuvakisa imba, vanorenda. Bvunzai nini vanyora maititi vachiti I owe a house in Dema, I don't rent a house, ndonyebera kuti ndeyangu. Usandifananidze nenhema dzekumba kwenyu dzamunoswera kuzviisa padenga pamusiri. Unofunga kuti ukanditanisha ndokuti muende mudenga. Stars shine differently. My star always shines without you comparing me to your sister. Chireva Madam Boss wanzwa. Tangai mavaka imba kwenyu kustendi mozouya kuzotaura neni. Izvezvi rojai munyerere mahwa here imimi muda kuzvita vana Kardashian. Asi Madam Boss naye vapindurawo vachidzoka vachiti ivo chironda chemumhino chinorwadza guys. Ndiri kunzwa kuti bvondi Madam Boss vari kuti chironda chemumhino. Vanga vachipindura maititi asi pazvikuru vambuya naenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu uya akati kana dziri nhema anozvinetserei nemadimikira nhaye arwadziwa she. Mumwe munhu akati never a day did I hear Madam Boss saying so owns a house. Zvema ownership edzimba tozvinzwira kudema chete. Mumwe munhu adedzera kuti ini hasati ndamonzwa Madam Boss vachiti vane imba kana kuti chii, tinongonzwa maititi vachitaura. Mumwe munhu akati nhema hadzirwadzi asi chokwadi ndo chinoita kuti uswere uchiita madimikira uchihumana sechimusuri chiri muhovhorosi. Mumwe munhu akati akanyepa wani kuti Tinashe akatenga imba. Mumwe munhu akati kiti iyo inorwadziwa nemba yaMadam Boss. Mumwe munhu akati dzimwe nguva it's okay to accept defeat. Mumwe munhu akati Madam Boss ironda ramaititi repakati pemagaro haripore zvekumhanya because haripindi mhepo. Mumwe munhu akati chikiti choda kumbodzoserwa mujeri, dzungu choriwanza too much. Mumwe munhu akati uyu anonzi Feli Godo too much, she must heal deportation yakumupengesa. Mumwe munhu akati taira chironda kwauri. Mumwe munhu akati imba yenyu ndiyo chironda chemumhino kuna Kate Mother, ndatopedza so. Mumwe munhu akati snake under grass. Mumwe munhu akati ambassador wekubleacher. Zvakataurwa namaititi vachiti Madam Boss ambassador yekubleacher. Mushure mekunge sisi vamaititi vangu vaidedzera kuti inini handibleache zvakati zvakangana kuti iwe nasisi vako vanobleacher. Mumwe munhu akati usachikwenya chinopora chega, if you know you know. Mumwe munhu akati munokasekerera too much kamaititi ako. So guys, handizivi kuti munoti kudi yazomuka eno ndehondo yemarudzi. Maititi vachinyomba Madam Boss asina Madam Boss vari kupindirawo vachipindurawo nechitsotsi nemadimikira zviri kutaurwa nevamwe kuti kana vachikuru kuti imba ndeyavo sei vachipindura nemadimikira ngavangonyarara. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti aiwa Madam Boss havana kutaura kuti imba ndeyavo. Maititi vari kudedzera kuti imba iyi haisi yaMadam Boss vari kutorenda. So guys, handizivi kunoti kudi. Please comment down below mutiudze kuti ari kunyepera mumwe ndeupi because maititi vari kuti haisi yavo, Madam Boss vari kupindura nemadimikira. Thank you so much. Don't forget to subscribe.